Yeah. Itai tione. Eh, sundai sundai still. Kudai mopfanya kudai izvi. Sorry. Chiribva choga. Izvi. Pfanyisai, imi hamusi kupfanyisa, pfanyisai pakati apa. Eh, pfanyisai ipapo. Eh, magona wani. Itai futi tione. Ah, ndagona ndozvisati. Pfanyisai. Eh. Tione kuti chaida kuona kuti ndechipi chikuru. Tinovatenda zita ravo hativazivi. Shema, mukamuchikangamwa. Ani? Shema. Vashema, ii tinovatenda zvikuru. Vanoshanda munharaunda zvakanaka, vamwe vakaremarawo vane dzimba. Isuwo taane izvizvi, ai tinozvitenda. Mwari amukomborere, ndatenda. Timbopfekedzai one gumbo tione kuti cho Eh, hapachanyanyi kutsika giravhori. Ii tinozvitenda mwana maingu. Totaura wokubetsera. Eh. Zviri sei sei guys? Oh my goodness, ndadzoka futi kuno kumba kwana Dhanisa. Saka sezvakambotaura kuti rwendo rwedu rwakugurwa negurwe. Ha, takambogara muChipinge, kusatenda vuroi hatiri kureva nhema. Kubva February, March, April naMay uno tiri muno muChipinge. Saka kuda ndinoona sekuti izvozvizvi hazvichaiti kuti tirambe tiriwo kuno, tombodzokera kumba. Uya mupedza Kumbondozorora ngauya. Saka Dhanisa pane munhu akamutengerawo zvimastondido zvake, akati aiwa sezvo achifamba achikuzvuka achiita sei zvose, chega ndiite sei ndimutumire zvinhu izvi. Zvinhu zvacho ni kuda ndove kuUK ndo vanoshandisa zvinhu zvokuzi akazvitumira unogara kuUK. Ini handizivi kuti zvonzi zvii, nondo atosombomubvunza akati saka zvoshandawo sei zvinhu izvi. Ona manje. Saka chititi kuti mombomhorosaiwo vanhu. Ininiwo ndimhorosei imomo kana kuti vanhu vakakupa izvo. Kwaziwaiwo vakatibetserawo, munofara here? Isu kuno tinofara hedu. Ii tinotendawo munobetsera vana vedu vanenge vasingagoni kufamba. Tatenda. Uya pana Dhanisa. Dhanisa, zviri sei? Uri kufara? Zviri sei makumbo mazuva ano? Alright. Saka ngatitange takadaiwo so idzi sipo dzatakakuchengetera iwe idzi. Tikati mozowana zvekuwacha wacha nazvo. Nezvikenduru musazopisa please. Dzimba. Tochibva ipapo. Handiti Dhanisa une ucha yake tongoti sipo dzatozosvibisa izvizvi. Dhanisa handiti une ucha iya. Saka ichi pane kuti pane kuti adonhere uko. Pane ichi chikuda mozodai mosunga zvaida pamwe ucha muchazoonawo mega kuti zvoitwa sei. Muchikweva nechochi muchidai mosiya zvakadai zvichiinda chakareba kuda chinotenderera kuda chinonobata rimwe divi ichi. Nasada sepo pachakareba mozvionawo. Chakareba. Chakarebesa ichi. Singazi kuti iri bhandi nyangwe chikabva apa chongoramba chichiinda here kana kuti oh chodai. Saka paucha yacho chakadini? Chinenge taka chinenge chichipota nehweseri. Ucha yose. Oh, kuti hachaendi nemumaoko nemumaekera chienda nepadumbu pake kudai. Chopota seri kweuvhu. Chanaka zveshe. Hachadonhi. Hachadonhi. Muti kudii? Ah, ndinotenda. Titadziya kuti mukutendawo zveshuwa muchidai zvive. Handinozvitenda chaizvo. Zvinenge zvichindibetserawo kuitira kuti petinodanwa musangano paya ndongosungawo paurufeya pako ndichovha ndoenda naye. Ndinotenda zvikuru. Ichi ndechemwana wekwaGutu. Ya, pikicha ndaiona. Ichi ndechekwa zvaa zviri zviviri saka chimwe ndechemwana wekwaGutu unoucheyawo futi. Saka handina kuzvibvisa. Muona zvakaitwa apa. Hamupoteri. Ngandikusiyire chipikicha. Hamupoteri munondoenda apa. Chouya nemukati kudai so saka moenda nepaseri pechichi nechichi paanenge akagara paipe. Eh, Pachicheya. Saka chodaiwo so mongoenda neseri pake kudai modaiwo so. Hamutenderedzi neseri amazviona. Oh. Amuchioneri ichi. Achitendereri neseri ichi. Ndafunga kuti ifoni. Ndada kubaya kuti ndide. Ah, zvinotendwa vedu we zvinotendwa. Ichi chekwaGutu tochidzosera zvakangofanana nemazviona. Eh, tazviona eh. Tionei kuti zvakafanana here. Zvakafanana. Zvakafanana. Chimwe hachisi chikuru here imi? Chidoko choo chinofanira kuinda uku katione. Yatizvikombei. Kana chiri chidoko chichinje kune mwana mudoko. Because uyu mukuru. Inoti zvakafanana here kana zvinofanana. Mazviona kuti kudambura kuti wobva mubepa uku. Zvangofanana kuti zvakati siyanei. Apa Zvakati siyanei. chakaakichwa. Ichi Ah, ah, chakati chakato- zvakasiyana. Zvakasiyana. Tinochadhanisa todhanisa tomupa chipi chirege tarise. Ichi chakaita chidiki. Tatomupa ichi handiti chikakura ke. Tona vhurai. Vhurai ichocho tona. Zvanaka takafamba nazvo zvose. Ichimbozarinda ichi. Ipapo. Itai nesimba. Ndisinja kwatsuwa. Zvino saka masana moga muchadii? Oh, ozviona. Yeah. Itai tona. Babu, eh, sundai, sundai still. Kudai mopfanya kudai izvi. Sorry. Chinobva chogazi. Izvi. Pfanyisai, imi hamusi kupfanyisa, pfanyisai pakati apa. Eh, pfanyisai ipapo. Eh, magona wani. Itai futi toni. Ah, ndagoda ndozvisadi. Pfanyisai. Eh. Tione kuti chaida kuona kuti ndechipi chikuru taka chikuru chidoko ndo chaKinias. Ino chimwana chinonzi Kinias chiri kwaZinatha uko. Saka akatengerwawo chibhandi icho chakauya kare chibhandi ichi. Ini ndokukanganwa kuzondodii kuzondochitora nekuwandirwa zvekuita. Saka ndoda kutoti ndikatodai ndikaenda kumba ndosvika ndomupa. Munhu asasvika kumhanya kwawa toni ngatiinzanise tione kuti chikuru ndechipi. Saka chikuru ndechipi? Zvakasiyana zvichana. Chikuru ndechipi? Ichi. Ichi. Ndochadhanisa nditi ichi tochengetera Kinias ichi. Chega ndisa chisazochikangamwa. Sozondifungisawo zvikangamwa. Then izvo zvinotogoziva tose tasangana. Ina ndi Izvi ndezvemumabvisi. Ndezvemumabvisi. Chimbuisa itoni. Varatidzei izvo. Saiwo zvandati bwana Mwari vedu we. Mwari une simba. Kumukoniwa hedu kumunyengetera. Tichimushoropodza asi une simba guru. Ndasingafungi kuti ndingasunganawo nezvakadai. Tinozvitenda. Mbuisa itoni kuti chichopfekwa sei? Wakatambunuka zvemanhingi kuti ndinodai. Chimbomisa itoni. Chinobva here ichocho? Chakanaka. Achibvi. Saka Saka chiita kupfekera. zvekupfekedza kudai. Vanogona kutandavara here? Ah, tichangomanikidzawo zvezvinenge zvaita. Ii musimurwadzisa. Unopinda. Chopinda. Chakanaka wani. Chakanaka. Vabetsera. Nokuti unotova namaronda kuto okutogwadama. Chine zvei? Iri rakavanda. Ndine one izvi ndakabvunza zvekuti saka zvoitwa sei? Asi izvo mumakumbo here? Ndezvemakumbo. Ndinoona sekuti handiti izvo zvoenda umu, izvo zvoenda umu. Eh, umu. Chimboisai tione. Saka ichi chinozobata ndofunga ichi. Icho chandaite ndaitione. Batai muchitaura maekera muchimbopurudzwa muchitambisa. Hii, ndinozvitenda veduwe. Mwari ane simba wo mwana wangu waitirwa zvakanaka. Mukuremara kwakwe uchazorora kukweshera mavhu. Nokuti mavhu ndo aamukuvadza nemajecha nematombo. Saka kana zvakadai sezvizvi zvakanaka ndinozvitenda. Ii Mwari anobetsera. Mbomba yabatewo. Tarisa Oh, pa- mbobata zvinhu zvako uyauone. Icho! Wasongerera zvi. He? Oh. Zvekuisa mumakumbo bata. Yeiwe, he? Chiti maita basa. Oh, oh. Nesipo dzokuti vawache kana zvasvibavo. Ii tinozvitenda veduwe. Ah tinozvitenda. Ii ngatite takagwadama. Mwari amukomborere makaita basa guru. Tinozvitenda navo vanotitungamirira vanonyora nyora vanozivawo kuti kune vanadhanisa vanoda zvakadai dai. Tinonyanya kuvatenda vanokurudzira vanoisa mashoko ose kuti zviuyewo izvi. Tinovatenda zita ravo hativazivi. Shema, mukamuchikangamwa. Ani? Shema. Vashema, ii tinovatenda zvikuru. Vanoshanda munharaunda zvakanaka, vamwe vakaremarawo vane dzimba. Isu taane zvizvi, ai tinozvitenda. Mwari amukomborere, ndatenda. Timbopfekedzai one gumbo tione kuti chopinda sei. Iryaiwo mupukute mwana womwana wangu vedu. Ndingazi chinopfekwa nokuku. I think ndiko neikoko ndofunga. Ikoko. Ndoona sekudero. Kungochinjanisa. Handizivini. Chiti taridzi unyatse kubatira uri gogo. Zveriri basa nacho. Icho chinobviswa here? Chovhurike eh. Hanzi zviri basa. Alright. Nhasi ng'ombe ndoperekedza ndoga. Inopinda. Kungoti gumbo racho ndo raka Rakazvomonyoka. Ukunzwa sei Dhanisa? Uva kufara here? Saka ndaona sekuti ichocho icho chofanira kuenda mberi kwaanogwesha nako. Vedu uya kana pane anozoziva kuti zvopfekwa sei mozotiudzawo isu vamwe hatizivi. Kungofunga kuti ndizvo kuda. Kusunga kweshesa kweshesa kuda ndiwo mapfekerwo azvo. Ngaziziva. Delight waenda. Zvinopina. Chapinika. Tambo. Toni. Toni. Kana wokambaira wokambaira uchitsikiza izvi. Wazviwa here Dhanisi? Unotsika unokambaira uchigwesha neichi chipamberi kudai apa. Unonatsa kuti ndozvachofanira kuita. Chinenge chakavharira mupambare. Ichi chakavharira mabvi. Ya mutaure mawedzi ekupedzisira tichiti. Dhanisa uda kuti kudii? Tendawo Chitaura uchitenda zvawatiwa. kuti dhange sipo. Ndinogeza fani. Iya saka une yakuda kutogadzirisa manje. Iye ndiye anotozonyatso kupfeka oga. Vedu Iye ari kuziva. Hamuchioni. Ende iko zvino hauchagwadziwi. Zvanyatsonaka. Usachibvisa ichi. Chinofanirwa kunenge. Unotozoziva kuti zvoadjustika sei. Eh, Ndiyo unozviwa. Akazorora. Ende izvozvo akagara kudai Wambogeza. wochitoita sesofa. Eh, hapachanyanyi kutsika giravhori. Tinozvitenda mwana mangu. Totaura wokubetsera. Eh. Toti tafara chaizvo kuvigirwa zvinhu, sipo nemabhandichi adhanisa. Tanzwa kufara chaizvo. E, tinozvitenda nokuti Mwari une simba. Ndanga ndisingazivi kuti mukurarama ndichasongana nezvakadai, asi nokuda kwokurarama unozviwana. Ndinotenda. Saka ndizvozvo guys, itsega timanye because tikumanyirawo dzimwe purogiramu dzakatimirira ndo netime futi tikushanda nenguva nhasi. Saka chakubata zvakadai pachikamu chinotevera. Bye bye. Tabye bye Danisa. Bye bye.